Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndinoda kukuudzaiwo zvakaitika kwandiri. I have a spiritual encounter in which kusvika pari nhasi zvinhu zvinogara zvichingondinetsa mupfungwa dzangu. Ndigere kunoku kuDurban ndichiri kuita basa iroro randainge ndichiita pandainge ndichiri kuZimbabwe. Saka sisi vangu ndo vakaita kuti ndinge ndichitangawo kuita izvozvo zvekutengesa muviri wangu. Mushure mekunge vabereki vashaika, sisi vakabva vachizotanga kuita zvekupinda mumabhawa, then iniwo ndikazotanga kupindawo mubhawa. Ndakatanga kupinda mubhawa apo pandainge ndava ne18 years. Ndakazoti ndava ne24 years ndo pandakazotanga kudanana neimwe mbinga yainge iine mari. Saka ainge achindiitira zvose zvandainge ndichinzwa kuda. Saka ndava ne24 years kudaro akabva achizoti kwandiri ainge achida kundiitira surprise, because on my previous birthdays kwainge kusina kana munhu uyo aikwanisa kundipa kana gift or anything. Upenyu hwainge hwakaoma. So I had told him like my personal story, my life's story, and what had happened after vabereki vashaika kuzotorerwa imba nehama dzababa vakatengesa zvinhu zvose zvainge zviri zvababa, tikasara tisina kana pekugara. Ndokusaka sisi vakazongotanga kuita zvekutengesa muviri wavo. Saka iye akati nyaya iyoyo yakamubata. Saka akazondiudza kuti ainge achida kuti ndinotenga weave, akandipa mari. Saka akandipa mari, ndikaenda kune umwe mukadzi wandainge ndichiziva, ndikanosangana naye pako pakabhana, akaenda neni kwaainge achiti ndokwainge kuine maweave ainge akanaka. Tasvika kuya ndokubva ndatenga weave yangu, ndokubva ndachizoenda kusaluni. Ndapedza akauya akazonditora murume uyu. Saka paakauya kuzonditora, mukomana akangondibata kumusana kwangu. Paakandibata ndakaita sekunge ndarohwa nemagetsi. Zvakatongondinetsawo, but I did not want to seem as if I was rude. Ndokubva tachizoenda kumba kwake. Akati ndokune birthday present rako. Tasvika kuya takawana kusina chainge chiriko. Akabva achizoti kwandiri ndichazokupa present yacho time. So takati tapedza kufara paya, akabva achizondipa mari. Akandipa mari yainge yakawanda ndokutoenda kumba. But kubva zuva iroro apo paakandipa mari, ndainge ndava kungoti ndichifamba ndinenge ndichinzwa sekunge ndiri kutevererwa nevanhu vanenge vachinditevera, uye zvekare vachizevezera zita rangu kwose kwandinenge ndichienda. Ndainge ndichivanzwa vanhu ivavo. Ndakatomboudza sisi ndikati, sisi pane zviri kuitika kwandiri handisi kunzwisisa. Ndinoti kana ndichifamba ndinonzwa vanhu vanenge vachitaura neni, vanenge vachindidaidza, pati ndinenge ndichiti kana ndikacheuka vanhu ivavo handivaoni. Saka sisi vangu vakatomboenda neni kune vamwe madzibaba. Maybe ipapo ndo pakatanga kuitika maconnection acho. Tasvika kuya ndakabva ndachizonzi namadzibaba vaya ndainge ndiine chipo chainge chiri pandiri. Saka chipo ichi chainge chava kuda kuti chinge chichizviratidzira kuti chainge chiripo pandiri. Saka ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizobetserwa nevehukama, tinge tichizoenda kun'anga. Ipapo ndakatovaudza madzibaba ivavo kuti vanhu kana vakatombotora hupfumi hwainge hwakasiyiwa nababa vedu vakatitorera, do you think kuti vangazondibatsira here kuti vange vachizofamba neni so that chipo chacho ichocho chinge chichizogadzirwa. Madzibaba vaya vakabva vachizoti vainge vaine umwe munhu wavainge vachiziva. So ndakabva ndachizoendako kun'anga, ndikabva ndachizopiwa katsvimbo kainge kari kadiki. Ndikanzi katsvimbo ikako sezvo pandiri painge pakagara tateguru vedzinza, katsvimbo ikako ndaifanira kuzoti dzimwe nguva kana ndonorara ndinokaisa pasi pepilo. Kainge kari kadiki diki. Ndikangoti mavoices evanhu vaya akabva anyarara, but ndainge ndava kungogara ndichingonzwa sekunge panenge paine vanhu vanenge vachinditeverera. So this guy akazondidaidza zvekare kumba kwake. Musi iwoyo mukoma paakandidaidza akanditi ainge atenga huku dzakawanda, ainge achida kuti ndinge ndichizomubatsira kuslota huku dziya. Ndikabva ndachizotanga kumubatsira.
asi mukoma takati tiri mukicheni tatopedza kuundura huku dziya ndava kukatakata mapisi, ndakaona kamwe kanhu kainge kari kadiki diki mukoma kakangoti mvee kachimhanya. Ndikatomuudza kuti iwe ndine kamunhu kandaona mhani apa kanga karipo apa patikabva kamhanya kainge kakanditarisa. Pandakamuudza izvozvo akabva atoti asha kune kwandiri kuda kuti ndike ndichizoenda omari iyi mira ndikuperekedze kumba kwenyu. Kwava kutondiperekedza zvokutondimanikidza. Ndakarwadziwa ndikati zvimwe kuda munhu anenge aine imwe appointment. Akabva achizotondiudza kuti zverudo rwedu zvainge zvapera. This was after a couple of days asingabatiki. Kubvawo ipapo mukomanashi ndakatanga kunzwa vanhu vaya avo vainge vachinditevera zvino vachiratidza kuti vainge vava padhuze neni. Kubva ipapo ndo pandakatanga kurasika njere. Pandakatanga kurasika njere ndakangoona ndichifamba, ainge ari makuseniseni. Handizive kuti ndakamuka ndichida kuenda kupi, but ndakazongopepuka ndichitofamba mukoma. Ndo pandakaona kuti nyika yose yainge yakazara nemhute, ende ndaiona vamwe vanhu vainge vachinditsvaka. Kwava kutotanga kutomhanya paya zvokuti vanhu vekumaraini kwedu vakatovhunduka. Vamwe vakandiudza vakati vakaona kutanga kupenga kwandakaita, vanoti vakangoshamisika ndava kutongotanga kungomhanya. Saka vamwe vakafungidzira kuti pane zvandainge ndaona izvo ndainge ndava kutotanga kutopenga ndigoti ndotanga kumhanya. Pandainge ndiine rimwe simba rekuti ndainge ndichinzwa kuda kurwa kunyangwe nevanhurume. Saka ndaiona kuti vanhu vainge vachinditiza, saka zvaitondishungurudza zvichindinetsa. Izvo ndainge ndava kutotanga kutopenga. Kana chiri sechikafu ndaiti kana ndikaona panenge paine bhini ndaiona sekunge panenge patori parestaurant, ndotoenda paya. Mupfungwa dzangu apo pandinenge ndichinhongerera chikafu mumabhini ndaitoona ndakatomira mulaini kumberi kwangu kuine vamwe vanhu. Ndotosvika pabhini paya ndobva ndachizototaura nemunhu anenge ari pakaunta ndotoodha chikafu changu ndotopiwa. Asi kune vamwe vanhu vainge vachindiona vaitondiona ndichitonhongerera mumabhini. Kana dziri sehembe ndaitoseka. Ndaiona vanhu vose vakapfeka maplastiki, vamwe vanenge vakaita hembe dzekusona ari manewspaper. Saka ndaizokuvara nekuseka ndichiti vanhu ava vakapusa. Shuwa munhu ungatora newspaper wosoneredza newspaper wopfeka zoita kunge hembe kukanaya. Saka zvaibva zvazoita fani kwandiri ndichiona kwava kutanga kunaya munhu akapfeka manewspaper. Apa inini ndini wacho ndinenge ndakatopfeka maziplastiki. Hembe ndainge ndichidziona sekunge dzinenge dzisiri hembe. Ndaitotora maziplastic bag angu ndotopfeka ndichiona sekunge ndakatopfeka hembe dzinodhura. Ende kunyangwe mumasango mandainge ndichigara ndaitozviona ndichitogara kumasuburbs. Asi kana ndofamba ndaiona nyika yose yakaparara, vanhu vose vachitambudzika, vanhu vanenge vachigara mudzimba dzakanaka. Ndaitodarika nepamba pevanhu ndichitoseka ndichiti izvi ndozvitamburi zvekupedzisira. Vanofanira kuti vange vachiuya kuzoona imba yangu manakiro ayakaita. Apa ndinenge ndichigara mubridge kana kuti pangoriwo pasi pemuti. Ameno kuti ndaichengetedzwawo sei naMwari, because handina kana zuva rimwe chete zvaro pandakamborumwa nenyoka kana kumbosangana nevanhu vainge vachida kundikuvadza. Then ndipo pandakazotanga kurota manje. Pandakatanga kurota mukoma ndakaona kamwe kamunhu kainge kari kadiki diki. Kamunhu aka kainge kakaita kari kegrey. Ndingangoti kainge kakareba maybe about 60 centimeters kutora marula maviri womabatanidza. Ndo marebero akainge kakaita kamunhu ikako. Pandakakaona kamunhu aka ndainge ndiri pane chimwe chikoro. Saka pachikoro apa zvandainge ndava kuita ndaitaimira kuti paya kana vana vechikoro vabuda vaenda ndobva ndachizopoya ndopindamo muchikoro imomo. Ndaibva ndachizonorara mune chimwe chishedhi after ndamhanyiswa nezvimwe zvovakomana kuchisango kwandainge ndichigara. Saka ndaingoenda ndongonopindamo muchishedhi macho imomo. Dzimwe nguva ndichitopopota because ndaiona sekunge vanhu vainge vachida kunditorera imba yangu iya yainge iri musango, kusango kwandainge ndichigara ikoko. Saka ndo pandaka
ndakatoona tuvanhu itwotwo twakauya kwandiri. Kamwe kacho kakauya kakamira padhuzesa neni, kainge kaine fesi yainge yakaita round, ndokubva twatonyangarika. Usiku hwacho ndakati ndakagara zvangu panze, ndaiwanzo kuti ndakagara panze ndinenge ndakatarisa mudenga because ndaitoona denga sekunge iTV, ndichitoona zvimwe zvinhu zvinenge zvichitoitika mudenga imomo, ndichiona vanhu vamwe vanenge vachibhururuka, asi ndainge ndisati ndakamboona twavanhu setwandainge ndaona masikati acho. So ndopandakaona chimwe chinhu chandisina kukwanisa kunzwisisa kuti chainge chiri chii. Ndakaona chainge chakaita kunge plate, asi chainge chakakura kuinzana kana nemba chaiyo, chichibhururuka chiri mudenga. Chinhu ichi chainge chiri chekala yesilver, chakabhururuka mudenga chikabva chanyangarika. Zvakaramba zvichingoitika zvinhu izvi. Then zuva iro apo pandakazotorwa netuvanhu itwotwo, mapleti aya ndakamaona achibhururuka achibva mudenga kwava kunomhara pasi, but haana kumhara, ainge ari mumhepo. Ndingangoti maybe about 10 meters ari mumhepo mapleti aya. Ndakabva ndatanga kufamba ndichida kunoona kuti zvainge zviri zvei, ndichiti kundege idzi dzimbori ndege dzakaita sei. Ndokubva ndachizoti ndaswedera padhuze ndakaona light. Ndingangoti light iroro kana ukatora kana matochi 1000 womabatanidza womabatidza nguva imwe chete, asi matochi awa ainge aine macolors akasiyana siyana kuita kunge rainbow, ainge asingatochi zviya zvekukuvadza maziso. Ndakaramba ndichifamba, ndakati ndangosvika painge pakatocha malaiti iwawo, ndokubva ndatongokaruka ndatova kune imwe nzvimbo. Ndakaona ndava mune imwe building, asi ndiri mumwe building imomo ndakaona kuti mainge muine vanhu vainge vakati one day. Ndokubva ndachizotorwa ndikanoiswa pane imwe table kwava kusungwa, ndakasungwa nemabhandi. Ndokubva ndachizoona vamwe vanhu vatatu vakauya kwandiri vakabva vachizotanga kundicheka padumbu rangu. Pane zvavakatora zvekare vakandishandura vakandiradzika. Ndakadaro apa vainge vandivhura padumbu, asi hakuna chakabuda. Ndainge ndisingachakwanisi kana kuita sei, kuita sekunge munhu ainge abatwa nemadzikirira, ndisingakwanisi kana kuchema. Then vakati vandiradzika kudaro, chinhu chandakaona patwanhu twacho itwotwo, maoko avo aitonhora zvisingaite. Miviri yavo yainge yakaita kunge jeli jeli, but vainge vaine simba rakanyanyisa. Vakabva vachizotanga kundicheka kumusana. Kune bhonzo iri rinofamba nepakati pemusana. Ndo pandakanzwa kuti pane zvavainge vachiita. Vaiti vakandibaya ndainzwa chiveve vachiita sekunge vane zvinhu zvavainge vachitora mubhonzo iroro riri pakati pemusana. Izvo vakazviita kwenguva refu. Vaiti vakandibaya neinjection, pane zvavainge vachitora vobva vachizopa kamwe kainge kakaita kunge karobhoti, zvainge zvisinganzwisisiki, kobva kamedza izvozvo zvacho zvavanenge vatora mandiri vachishandisa mainjection. Pavakazoti vapedza, ndo pandakangokaruka ndatomuka. Ndainge ndiri musango. Zvakandinetsa because pazvakatanga kuitika zvinhu izvi ndainge ndiri muHarare. Ndaipenga zvangu, but ndaitoziva kuti ndiri kwakati. Mupfungwa dzangu ndaiona sekunge vamwe vanhu vose ivo ndivo vainge vachipenga, inini ndainge ndisingapengi. Ndo vision yandainge ndichiona. Saka pandakapepuka ndakashamisika because kunze kwainge kwava kuda kunoyidza. Ndokubva ndachizoona kuti ndainge ndiri kuDarwendale. Ndakazotanga kufamba ndichibvako ikoko ndichidzoka kuHarare. Dai kwanga kuri kunzi ndakafamba usiku hwose, ndingadai ndakakwanisa kufamba muswere wese wezuva ndikazosvika muHarare, but ndakazotofamba kwemazuva nemazuva. Hongu ndakazofamba zvangu ndichizorora because ndaiti kana ndikafamba ndainzwa ndichirwadziwa kumusana kwangu uye zvekare nemudumbu. Handina kuzotoona zvekare tuvanhu itwotwo. Then nerimwe zuva ndakazongokaruka
ndapatika ndiri mune imwe nzvimbo zvekare yandisina kuziva panguva yacho iyoyo. Ndakavhunduka ndikatoona kutoti ndainge ndakapfeka masaga. Ndopandakabvunza umwe mukadzi kuti ndainge ndiripi, akatonditya achifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichiri kupenga. Ipapo pandakamuka ndopandakaona kuti ndainge ndiri kuMount Pleasant, apa kumba mukomanashe kwainge kuri kuMasasa. Ndokubva ndachizotanga kufamba ndichibva ikoko. Ndiyowo secret yangu yandiinayo mukomanashe. Ndine zvinhu zvakawanda zvakaitika kwandiri pamakore acho iwawo awo andainge ndichipenga, asi ndichiri kuita hangu basa iroro rekutengesa muviri wangu. I still do not understand kuti chii chakanyatsokuitika kwandiri, sei zvimuka zvacho izvozvo zvakasarudza inini. Kasi spiritual attack here? Kuno umwe munhu akambosanganawo nazvo here kana kuti kwete? Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvinhu zvandakaona izvozvo zvinhu zvinonditambudza mupfungwa dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi chii chakaitika kwandiri? Handisi kukwanisa kunzwisisa kuti chii chakaitika kwandiri. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi munenge muine idea, you can come to my inbox muedzawo kutitsanangurira kuti chii chakanyatsoitika kwavari. Hanzi ndine tukuvanhu twandakaona, tukuvanhu itwoto twakauya tukanditora kukuzona maplates ainge achibhururuka ari mumhepo, but hanzi maplates awa ainge akakura kuenzana neimba. Zvakangooma hazvo veluwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndainge ndimbori mbavha yemafoni. Ndakauya kunoku ndokutanga kugara muno muPretoria. Saka ndoda kukuudzaiwo zvakaitika ndichizosiya chimbavha. Saka ipapo pandakauya kunoku ndakabva ndachizotanga kugara neimwe shamwari yangu. Haana hake kundibudira pachena kuti ainge ari mbavha. Akati auya kumusha muna December akabva ati, shamwari, inini ndinotokasika kudzokera kuitira kuti murodhi umu, because ainge asina passport. Saka ndakabva ndachizobatanidza kamari, akati achandibatsira. Ndokubva tachizouya tose kunoku tikatanga kugara tose. Saka takati tava kugara tose kudaro, ndipo apo paakazondibudira pachena akati iye ainge ari mbavha yemafoni. Tainge tichigara kunonzi kuAtteridgefield panguva yacho iyoyo. Ndokubva tachizotanga kupinda mutauni achindidzidzisa kuti unobira vanhu sei. Saka iye akandiudza kuti tinotageta maZimbabweni ndo vasinganetsi, zvokuti kunyangwe ukamubira chaunenge wamubira haawani simba rekuti ange achinetsana newe, especially mutauni, because maZimbabweni vanenge vachitya mapurisa. Saka ndakazosangana nevamwe madha. Ipapo ndainge ndatova nyanzvi, ndaiti ndikaba mafoni ndotengesa futi, uye zvekare maZimbabweni vainge vachitozivawo kuti ndo basa rangu kumalocation. Ndaitoenda kumalocation akasiyana siyana. Saka madha ava vaigara kunonzi kuCenturion vakabva vachizoenda mutauni. Ndokubva tachizonosangana mutauni, but tainge tisingatozivani. Saka vaiti vachifamba vainge vachitarisa mumashopu emakula. Ndo zvataiona nazvo kuti munhu uyu muZimbabweni, kungoti afamba apa atarisa mushopu memumachina kana kuti memumaIndia, opinda obuda, opinda obuda, zvezvokuti munhu anenge achiita sekunge asiri kuziva kwaari kuenda. Saka ndakatanga kuvatevera nevamwe vangu, vamwewo vakazongokonawo munzira, because tainge tichitadza kuvhura bhegi. Vainge vaine bhegi ravainge vakabereka, plus vainge vaine mwana wavainge vakabereka, zvekare nechibhabhu chiya chekuti unenge wakaisa mwana kumberi. Ini ndakazotoita vekutosvikira by force ndikavaudza kuti ambuya ndipei bhegi renyu, because tainge taona kuti ndo mainge muine foni. Saka takabva tachizotanga kunetsana navo madha vaiva. Ndikati, madha, ndinokusungisai, mune passport here imimi? Vakatanga kutya. Ndakabva ndachizovatorera bhegi ravo. Ndavatorera bhegi vakangosara vachingochema. Ndokubva ndatoenda paya
ndokubva tachizonotengesa foni iya tikatogoverana mari nevamwe vatainge tichiba navo. Vamwe vacho vainge vatori maSouth African. Saka usiku hwacho handina kurara mukoma, ndakangorara ndakabereka mwana. Ndakanzwa knock padoo ndokubva ndamuka. Ndainge nditori negirlfriend yangu mazuva acho iwayo, ndaigara nemuSouth African. Saka ndakamuka ndokubva ndati, baby, uri kunzwa kuti pane munhu ari kunoka? Akati no, hapana munhu ari kumbonoka. Ndokubva ndaenda ndikanovhura. Ndakangoti ndichingovhura ndakangoona chimwe chimunhu chakangonditi tora mwana uyu, chikabva chatotiza. Mukomana pachakangoti tora mwana uyu, ndakatonzwa kutoti ndainge ndaberekeswa mwana kumusana. Mwana uyu mukomana ndaitonzwa kutoti kune mwana kumusana kwangu. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichingorara ndakaita wekutsamhira. Saka aiti kana ndikagara pasi aitanga kuchema, ndikaramba ndakagara pasi aindiruma mukoma zvinorwadza zvekuti kana girlfriend rangu rakatoti ini ndava kudzokera kwedu, zvinhu zvauri kuita zvinotyisa, akabva atoenda kumba kwavo. Saka ndakangosara ndiri ndega. Ndaiti ndikagara pasi ndairumwa nemwana uya wandainge ndakabereka kumusana kwangu, ko iko kurema ainge achirema zvisingaite. Ndakatomboedza kurara nemusana ndichiti kana ndikamutsamhira munhu iyeye anobva kumusana kwangu, but akandiruma mukoma. Ndokubva ndachizotaka kumusvusvudzira. Ndakaita usiku hwose ndakangomira ndichisvusvudzira mwana. Mangwana acho makuseni friend yangu yakauya because ndakangorara ndichimufonera, but aitya manje kuuya usiku hwacho, ende ainge audzwa negirlfriend rangu kuti kune zvainge zvichiitika. Saka girlfriend raitofungidzira kuti pamwe ndava kupenga. Then akazoti auya mangwana acho makuseni akangosvikawo ndiri busy mukomanache ndichisvusvudzira mwana. Ndakaita mazuva akati one day ndichingorara ndimire kudzamara ndichizobatsirwa nevamwe madzibaba vakati ndainge ndakagadzirwa nemunhu wandainge ndakabira. Takazotanga kumutsvaka mukadzi iyeye mumagrupu nemumagrupu, ndichimutsvaka mukadzi iyeye kudzamara tichizomuwana. Tasvikako mukoma ndakarohwa ndikanzi kuti ndinge ndichiita right, ndaifanira kuti ndinge ndichirohwa. Ndakarohwa mukomanashe, but vachindirova kudaro ndakatonzwa mwana uya ainge ari kumusana kwangu achiregedza zvishoma nezvishoma, achindiregedza zvishoma nezvishoma. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndo zvakaita kuti ndiregedze kuba izvo. Vakarara usiku hwose vachisvusvudzira mwana. Pakaipa. Strange things indeed they do happen in this world.